une matauro aunoita zvine uchenjeri. Saka endo manzwisiro aningagona kutsanangura nemadziviro aningagona kureva nguva ino. Mr. Chirandu, zvamuri kutaura izvozvo zvinoitika. Izvozvo zvinoitika ndizvo zvanamboreva ndikati kana mweya munhu achiprofita nemweya waMwari, mweya waMwari haupesanisi, haurwisanisi, asi unovakiridza uchipa chenjedzo. Kana munhu tikamuti muprofita, takutora kuti munhu iye ane uchenjeri hwekudenga. Bozi kana achitaura zveuchenjeri hwekudenga, munhu anoprofita anofanira kuva ari munhu ane wisdom yekugona kutosefa zvino chero aona zvaaratidzwa chaizvo kuti zveshuwa uyu angangomutema nedemo nhasi, anofanira kutotsvaga maways ekutaura nawo anoita zvamuri kutaura imi kuti baba namai vanozvara mwana akura uzonzi baba vanzi vakutoroya mwana wavo vari kudai, mai votonzi hava ndo vari togadzira mwana wavo kuti mukomana kuti asaroorwa, kuti vachiita mwana wavo mukomana murume, kana kuti kushayisa mwana wavo mukomana basi. Zvinoitika izvozvo, zvinhu izvozvo zvinoitika. Why? Ndo basa radiablos. Mind you kuti munhu iye ari kuita zvaari kuita izvozvo haasiri iye munhu wame muchitaura naye. Kana ari Peter haasiri iye Peter wame muchiziva. Kana ari Gladys haasiri iye Gladys wame muchiziva. Muri kutaura pane rimwe zunhu ragara paari ndo raakutonga iroro. Saka munhu iyeye pachake anenge achitorina mhosva but ari kushandiswa nemweya yakaipa. So isusu chati what we can blame here ndechekuti chiprofita chauya direct ndo chakashata, but zvachataura neimwe nzira chinenge chiricho chokwadi zvichitoraramika zvichitoitika zvinizvo. Mababata zvinhu zvechi panenge patoonekwa chokwadi chezvinhu zvezvitoitika mukurarama zviriko zvezve zviriko. Ini nditori nehama dzakatotiza musha kusiya bereka rega, ende zvinhu izvozvo vaisangana nenyaya idzo several time. Pavaenda pachingonongedzwa munhu one, pavaenda vombochinja, vomboenda kuchipostora, vomboenda kun'anga pachingotaura Jesu ne moyo kana uchiri kukunda iwe namata Mwari kana uchiri kukunda iwe chiparidza Jesu ne moyo kana uchiri
shumira ujesu nemoyo kana uchiri kugona shumira Mwari kana uchiri kugona iwe paridza ujesu iwe kana uchiri kugona paridza Mwari swika iwe uchitambisana zvako nenguva nguva ichakwana musi uchasvika iwe uchiita zvekutamba nenguva paridza Mwari kana uchiri kugona iwe namata Jesu nemoyo kana uchiri kugona iwe paridza Mwari kana uchiri kugona shumira Jesu nemoyo kana uchiri kugona namata Mwari siri kwekuva hakuna munamato siri kwekuva kuna iwe hakuna ushumiri iwe kana uchiri kugona iwe namata Jesu nemoyo kana uchiri kugona iwe paridza Mwari. Alright, arekati ndirembere nechirongwa chedu anzi zviriko zvekuti baba vanogona kuroya mwana wavo vanga vari kuzvitendera kubudikidza nekunge ndaramba ini ndichiti ko zvinoita sei kuti baba vanochengeta vana vavo vobva vavarera vana ivavo vokura zvakanaka vachivada zvisingaiti vachivapa rudo rwakakwana handiti then vovaendesa kuchikoro vobva vapasa voita madhigiri zvese eko kuzvizoti basa rakuchitirwanikwa harichawanikwi munhu wakufamba kuenda kumaprofita maprofita akuti hanzi baba wako ndo vakakurova so munhu waMwari mabva mazvibvumira kuti shuwa zvinowanika zviriko zvinhu zvakadaro ndo zvatataura kuti ndiyo mweya iyoyo tinotaura kuti hakuna baba ungatendera izvozvo kuti munhu unorera mwana achinetseka nemakuriro anoita mwana then wazokura munhu wautaura kuti baba vakamboenda pavakaenda vakapuwa mushonga ndiyo yapanduka yakunhingirika vana ako yakadi kupanduka pamashure pese ipapo so which means zvinhu zvokuti maprofita hashaya chinhu chokuprofita nekuti tikaenda kundotarira kuti vana nababa vedu vekare handiti munoona hakuna anga achitombotadza kuenda paprofita kana kuenda pang'anga chaivo vese mazvarwo atakaitwa kubva kare kare zvaitoengendeka izvozvo saka zvinganetsa here kuprofita izvo kutaura kuti baba wako akamboenda wakatora mushonga chero ndikauya mudhara akauya akagara apa ndikamuudza kuti imi vakambotora mushonga kare wekurimisa kana wekuti matanga enyu aite zvipfuyo kana kuti mufambe rwendo kuenda South Africa chaiko makambovatora baba vanotadza kuramba here ndakambozvitora mubva vati ndo zvinhu zvapanduka ini ndorambirana nazvo chero neni papa handiti namata Mwari denga idonga munhu ndiwe unozvipupurira wega denga idonga munhu paridza Mwari kana uchiri kugona iwe namata Jesu nemoyo kana uchiri kugona iwe paridza Mwari kana uchiri kugona tinofanira kupa definition kutsanangura kana kuti kududzira kuti chinombonzi chiprofita chinzwi iroro ngatimbotanga taridudzira tigorinzwisisa because dambudziko ravapo nderekuti vanhu havachakwanisi kuridefina havachakwanisi kutsanangura nzwi iri rekuti chiprofita that's why muchiona kwaane chaos chiprofita nzwi iroro rinodudzirwa kakawanda nenzira dzakawanda tinogona kuti kutongoparidza ndikatanga kuparidza izvozvi nezveupenyu hwemunhu dzimwe nguva anenge ari muchechi ndongoparidza shoko as a message because tikati chiprofita futi hakuna iwo mweya mutsvene uriko because mweya mutsvene ndounotitaurira ndounokuzotiudza ndounopa zvese magifts waya 1 Corinthians chapter 12 na 1 Corinthians chapter 14 panotsanangurwa zvipo zvomweya mutsvene saka mweya mutsvene ndo chipo chihombe then zvipo zvacho zvinozouya as gifts zviriko then toenda futi pane yambokotiwana vamukaro Ephesians chapter 4 from verse 11 papa panoratidza kuti vamwe vanodaidzwa kuti vave vaprofita kureva kuti pane chipo titaura zvechipo
but dambudziko rangu vapo nderekuti macounterfeits aya ari kumhanyira mberi. Vaprofita vanhasi vazhinji vanoprofita chaizvo chaizvo dzimwe nguva they are not as popular as we see ava vari kumhanya mberi ava. Ivo vanoprofita vanenge vakatongonyarara because nyaya iripo ndeyekuti handinobvumirana navo mukaropa vanga vachitaura kuti chino unoona hope unonzwa kuhope vision. Aini for example ndichazokuisirai link yacho especially yechimanimani iyoya. Mwari vakandiradza izva zvatomboitika in 2018 and a lot of things zvimwe zvandakashowewawo nazvo especially mumavisions nemadreams. Ndikazokupai link yakanzi This Country Zimbabwe. Zvimwe zvacho hasa zvatoitika, zvimwe zvakaitika, zvimwe hazvisati zvaitika. So ndingoti chiprofita kuti titi hakuna tinogona kungoita kuzoita sokuti takupikisana nemagwaro, asi kuti chiriko as a gift kuti munhu achimira manje nimaonero angu mazuva ano kuti achimira kuti ati I'm a prophet, izvo ndo zvinogona kunge zvichizopikisana nekutsanangura kwatiri kuita panapa kuti Jesu paakauya haana kuzozvipa title, wakapa munhu zvipo. So meaning to say munhu anogona kungoparidza achitodeclare zvakanaka zvoupenyu hwomunhu kana kuti future upenyu hwomunhu, kana kuti nekutanga kutongoparidza munhu otanga kutoponeswa pakuti zvishuwa nai saka shoko iri ranga riri rangu, otherwise anenge angonangwawo neshoko musuyo richiparidziwa. But what we can say is chiprofita kana chichiitiwa ngachingova nezvinhu zviri kutsanangurika mumagwaro kuti ngachipe necomfort, ngachite strengthen somebody, ngachite encourage somebody. Tiri kuti munhu chiprofita ngachinyaradze, tomboti munhu ari kuchema ngachinyaradze munhu ari mudambudziko. Chiprofita ngachisimbise munhu anenge akaneta, ndo chinenge chinzi chiprofita. Chiprofita zvakare ngachikurudzire munhu kuti anamate, munhu kuti anamate Mwari, ndo chinenge chakazara chiprofita chinotsanangurwa muna 1 Corinthians chapter 14 verse 3 iyoyo. Ukaverenga King James version inotiyo a prophet should exhort, should edify and should comfort. Exhortation, edification and comfort. So ndo chiprofita mama simplified versions anobva atiwo the prophet should strengthen, should encourage and should comfort. So ndo patinoti kuti titi hakuna manje as long as kana munhu akaparidza, kana munhu akanzwa tombotanzwa kuna Mwari, kana kuti anzwa nemavision, haafani kuti iye isusu tine dambudziko rokuti tinovinga vanhu tichida kuprofitwa. Kana chiri chiprofita sometimes unogona kuvinga munhu ane need kuti zvakati nezvakati nezvakati, mweya mutsvene akuzivisa kuti nda pakati then uenda ipapo undotaura kuti Mwari ari kuti zvakati nezvakati. In for example ndomboti nhasi chaiko nhasi ndanditongozvifambirawo zvangu ndicha basa rangu, asi ndazosvika pakutaura mashoko ndichiparidzira vanhu vanga vachitomwa doro ravo vachididi, ndobva ndatanga kutongotaura nezveshoko raMwari ndichitsanangura bhaibheri kusvika ivo vatozonzwisisa vakatozi kuti indakarota zvokuti madeko, indakarota zvokuti indakarota. Saka which means to say ndisina tomboita arrangement navo, ndasina tomboita appointment navo, but pandangosvika ipapo ndasiya vanhu vava comforted, vava encouraged, vava strengthened. Asi ndasina tombopiwa kana maadresi avo, asina ngoereka, ndangosvika vakangounganawo ndichitanga kutaura nezvokuru hwaMwari. So tingoti such kind of encounter inenge ichitoita sokuti inenge iri prophecy. Munhu watumwa naMwari kundoita chinhu. Dambudziko ratangova naro chete nderekuti isusu tiri kundotsvaga tikundobvunzira like zvinongoitwa kun'anga, kundobvunzira vanhu vari kuuka tichiti vaprofita, ndo dambudziko rinongovapo. But kana chiri chiprofita, ini ndakuprofitai vamangenge, vamoyo, vamavenge, ini ndakuprofitai ndini ndinofanira kuita BP yokuti ndovaudza sei. Then chimwe chiri kuleka mazuva ano pachiprofita, tomboti kudai ndeshiya zvokwadi, chimwe chiri kuleka iwisdom yokutsanangurira munhu. Okay, tomboti waradzwa zveshuwa about the church, but ukangosimuka dzimwe nguva pane vakuru oitafanika wavapikisa, so chinoda wisdom. Totora for example yakaitwa naNathan
aona kuti David atora mukadzi waUria, haana kundosvika achindoti mamba matadza, akandosvika newisdom. Pano mwe munhu wakadai akatora gwai romurombo akauraya, iye ane thousands, you see. Saka titi wisdom ndio iri kundoleka. Saka package kana kuti package yechiprofita iripa inotsanangurwa pana yezvipo mweya inotsanangurwa pana 1 Corinthians chapter 12 from verse 8 kusvika pa12 papapo. Pane imwe futi inonzi word of knowledge koita word of wisdom. Izvozvo ndo zvipo zvomweya. Saka panofanira pane kana wapiwa chipo chokuprofita chinofanira kufambirana ne-word of wisdom, kuti unozotsanangurawo sei kuti wapiwa zvinhu zvakati nezvakati. But kana chachiprofita chinoputsa vanhu, chinopesanisa vanhu, ichocho manje chinenge chakudhautiwa kuti ndechamwari here, chinakutoti aiwa uko kwakuuka. Nokuti chiprofita chaicho hachisii munhu ari mudisplay, hachisii munhu achindofa kana munhu achindozvisungirira. Chinoti kana munhu akuda kuzvisungirira abva akamfotewa, abva aencouragewa, obva arega kuzvisungirira. Kana munhu anga asingaiti zvokunamata Mwari anoencouragewa, osimbisiwa, obva atadza kuita sei, obva anamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Alright, kwakuri kutaura kwanhinge kwa Mr. Jeketera ndo vari kutaura mudariro. Vari kutaura nemhando dzechiprofita kuti chiprofita chakamira sei. Vakazotaura kuti hanzi ini ndakanga ndirikutofamba zvangu, ndakatozongosvika ndakatozoereka ndakutoparidza shoko ipapo vanhu vakatonzwisisa. Ndo zvimwe zvanogona kutaura kuti chiprofita kana chakadero kuchangova nemunhu wese, nekuti hazvigoni kuti titi maprista hakusisina nekuti Jesu wakauya, hazvigoni kuti titi sabata hakusisina nekuti Jesu wakauya, but tobva tati chiprofita chakasara chiripo nekuti Jesu ndiye anga ari muprofita futi zvakare. Saka chiprofita chese chaite kudzadziswa kwakaitwa Jesu chakatodzadziswa chikapera. Pane mufananidzo waElijah naMozisi handiti naJesu achiuya, but hanzi vakatozoenda vese iva ngirozi dzese dzakaenda idzo dziri mbiri kukasarirwa Jesu, zvichireva kuti ndiye wanga aripo. Elijah wanga ari kumirira maprofita, Mozisi achimirira nyaya dzemutemo, but pazvaisvika zvasvika pana Jesu. Saka nhasi uno kana tichimboti mupirisita, pane umwe akambotaura achiti mupirisita wamunhu wese, nekuti ndogona kuenda ndikandozvipirira nyaya dzangu nepachangu, hazvisinei neumwe munhu. Ndogona kutotaura naMwari ipapapa chero nguva yandangozvifunga handiti. So zvinoreva kuti maprofita, chero nhasi munhu wese amuprofita. Ndikafunga kuti ndiende rwendo runofanira kuti ndiende, ndikangoza kuti ndisaenda, but ndikazozvimanikidza ndikaenda, ndogona kutosangana neproblem kana kutotorwa mari kana kupondiwa, whatever zvinhu zvakangosiyana-siyana. Ndiongoziva ndodzoka kuti but ndanga ndamboti ndisaenda. Chii chinonga chamboita kuti ndisati ndisaenda ndozoti enda handiti. Zvireva kuti chero dai kuri ndaenda pamuprofita ondiudza muprofita kuti rwendo irwo rwousaenda, ndozoenda ndosangana nemaproblem, andinobva ndatobviga kuti chokwadi muprofita anga ataura. Saka nhasi muprofita wako munhu wese. Pane pari kutaurwa navamukaro apa pachinzi anzi tine nhingi yecorona yakauya, but maprofita ari munyika yose yakatekeshera nekunyika dzisi pese zvapo maprofita aripo, but takarakashwa tese necorona. Nemaprofita vacho vakarohwa futi necorona, but hapana kana munhu wani akamboprofita nyaya dzecorona. So hakuna chinhu chaitika panguva yemaprofita achiripo chaingokaruka changoitika chisina kuonekwa nemaprofita. Mwari aitotaura, then vanhu ndo vaizopikisana nechiprofita asi chataura. Nguva yana Noa iyai zvakatotaurwa kuti kuchauya mvura, vakaingarawa, but vanhu vakapikisana nemanzwa aNoa. So nhasi why vanhu vari kuzotaura zvinhu zvaakutoitika izvozvo, vanhu vari kurohwa muSouth Africa, vanhu vari kupiswa. Ndio paakutanga zviprofita manje kuti vanhu dzokai kumusha, ndaona pazodai, but zvari kutoitika. So ngativhura nepfungwa ipapo. Kusimudza kwandiri kuita polite mudariro ndiye ane kambo kanonzi mweya waMwari, kanonzi baba makaenda kwamakaenda mukandoromba mishonga. Nhasi vana haticharoorwi, vana hatichawanikwi, hatichawani mabasa, nekuti makaenda mukaita zvinhu zvamakaita ikoko, mukadeedza mazita edu ikoko. Taane jambwa inova imwe nyaya tiri kutaura, nyaya yemaprofita, kuti vana vakutovenga vabereki vavo kubudikidza nemaprofita. Vana vari kunongedzera vabereki vavo vachiti hanzi makaromba.
pamba kwatiri kuita nacho chirongwa chacho pachikamu chetatu atakuenda zvedu kundopedzisa chirongwa chedu handitika yamakadai kuteera ndiyo nhefenyero yamambokadzi Dream Radio. Muri kufamba naFaraimo Chirandu panhefenyero naye maizviedza muri mondoroimi goini ndapinda papi maizviti muri mondoroimi goini ndapinda papi mweya yengozi nezvikwambo siyana ineni ndapinda papi mweya yengozi nezvikwambo siyana ineni ndapinda papi akatadza ndiye ngatongwe goini ndapinda papi akatadza ndiye ngatongwe goini ndapinda papi mweya wamwari uri kuchema mweya wamwari uri kuchema mweya wamwari uri kuchema mweya wamwari uri kuchema. Pano pane nyaya yevaprofita right kuti vachiripo here alright ya inyaya yakanaka. Ndoda kuti muzive kuti tiri kurarama muNew Testament. Saka muNew Testament tine vaprofita here. Alright. Vazhinji tinotaura tichiti hakusisina maprofita nekuti muprofita wokupedzisira ndiJoni Mubhabhatidzi. But ndoda kuti ite clear ipapo vanhu vari kutaura chokwadi kuti the last prophet is John the Baptist, but ukaona ndakuti but ndakuda kutaura zvimwe zvisiri kutsanangurwa nevanhu. Vanhu vanofunga kuti Malachi is the last prophet weku-Old Testament, but John the Baptist is the last prophet weku-Old Testament. We-Old Testament yatinoti Old Testament, it's not the last book in the Bible, but Old Testament ndiyatinotaura kuti Old Covenant. Saka Jesu achizvarwa akazvarwa muOld Testament, but paanofa ari kufa kuti New Testament ichitanga, because Testament yaisimbiswa neropa. Saka ropa rake kudeuka ndo chaakutaura kuti yava New Testament. Saka achirarama New Testament haigona kuva nesimba kana asina kufa. It's like a will haigoni kushanda muridzi wayo akainyora achiri mupenyu, but will inoshanda kana vachirandu vamavenge vachinge vafa. Saka Jesu paafa handitika ndo patakuchida kuona kuti New Testament zvayatanga tine maprofita here handiti right. Jesu unoti kuvadzidzi vake chiendai muJerusarema munomirira chipikirwa chomweya mutsvene, Acts chapter 2. Ndokubva paburuka mweya mutsvene ndimi dzinenge dzemoto vakataura handitika ndokubva yachitaurwa naPaul pana vaEfeso chapter 4 verse 11 kuti vamwe because muchaona kuti havasisiri vadzidzi nokuti vapiwa rubhabhatidzo rwamweya mutsvene, kwete rwemvura but rwamweya mutsvene, nekuti vakanzi kana auya chakudzai zvizhinji. Saka iye paasvika akutiudza kuti pana 4:11 vamwe vava vaapostora, vamwe vava maprofets, vamwe vava maevangelist, vamwe vava mapastors, vamwe vava maticha. Ndo inonzi fivefold ministry. Saka mu5fold ministry tiri kuona kuti maprofets arimo, but pamaprofets ndo patakuchida kumhanya napo. Obvious tatoona kuti varipo, but ndivanani vaiva maprofita vacho? Muchaona kuti Paul, he was a prophet at first asati ava apostle. Silas
sorry foni yangu pane zvamboitika. So regai ndichitaura ndichidai, but pamaprofita atava nawo in this world vakuda kuti tichinzvera kuti mweya wavari kushandisa ndewani. Vaprofita venhema havana kutanga munguva ino yatiri. Verengai Acts chapter 13 verse, tongoti from verse 1, but muchaona kuti paverse 6 ichakuburitsirai umwe muprofita aizviti Bar-Jesus, akatogara pane imwe imba vachiti ndiye mukuru wevaprofita, ndiye ari kuprofita chaizvo, kusvika Paul naBhanabhasi vasvika vakati haiwa zvebodo, uyu hausi mweya waMwari uri kuprofita. Acts chapter 16 vakomana vasvika zvekare pane imwe nzvimbo, ndokubva vaona musikana akanga ane mweya wekuuka, ndokubva avati inzwai, ndokubva ati ava varanda vaMwari wokumusoro-soro. Musikana aiprofita chokwadi. Chechi2 ndokubva vamuti, ndobva ati varanda vaMwari wokumusoro-soro. The third day varanda, but Paul naSilas ndokubva vatendeuka, ndokubva vadzinga mweya wekuprofita. Ko vanoudzinga sei mweya uri kuprofita but uchiprofita chokwadi? Hongu wataura chokwadi but mweya uri kushanda wacho hausiriwo. Saka vanzvera vakanzwisisa kuti kunyange uchiprofita chokwadi hausiriwo. Saka tine imwe mweya yekuti ikati I'm seeing F, I'm seeing A, I'm see R, I'm see A, I'm see I. Who is that one? Farai. Who is Farai? Ndini munhu waMwari. Yes, ndiwo Farai, ndiwe Farai, but mweya waMwari. Saka tinobva tachema ipapo nekuti taprofitwa zita. Hapana chinoshamisa pakuprofitwa zita rako, pakuprofitwa ID yako. Zvinhu zvawagara uchitoziva izvozvo, zvokuti haumboshamishike kuti ndakuprofita mwoyo chirando obva watochema. Unongozviziva kuti ndonzi mwoyo chirando, unongozviziva kuti ndonzi Farai Kotwana, unongozviziva ndonzi Wamavengi. Saka hazvina zvekuti unoswera uchichema uchibuditsa musodzi. So zvazvinoita manje zvekuti prophet basa rake, basa raprofet is the mouthpiece of God. Kana tiri kutaura kuti mouthpiece of God, ndiye ari kutaura information yabva kuna Mwari. Mwari vacho vanoti handina chandinoita ndikasaudza vaprofita vangu. Saka taakuda kuona kuti information yaMwari iri kuuya nevaprofita inei. 1 ine rudo, 2 ine mwoyo munyoro, 3 ine kuyananisa. Aiuye ine chiprofita chinokuvadzisa, aiuye ichitiudza maback to sender, aiuye ichitiudza zvekusungira vasikana majana. Ndandomuda ndakaroora kai, ndine mukadzi wangu 1 but ndada uyo, ndosungira uyo jana, ndosungira uyo mukadzi wangu kuti apate anzwe kuzvifarira zvekuti ndoda kuroora mukadzi wechi2. That's not the spirit of God. Zvava maprofita yes, but takuda kunzvera kuti zvavari kushandisa ndezvani izvozvo. Saka takuona kuti vaprofita vari kuita makunakuna ndivo vana Bar-Jesus. Acts chapter 13 vatova vana Bar-Jesus. Saka kana tavaziva tinofanira kurayira spirit iri mavari, but nyika yapofomadzwa nekuti vana Bar-Jesus vacho vawanda. Ari pano vachiadvertise, kana uchaona kuti vanongoadvertise kana une zvinokunetsa, warambwa nemurume, murume adii, hama dzakuroya, vari kuda back to sender, uyai muone inini muprofita manguwo ndinozvigona. Ukauya kwamanguwo waudzokere wakati aiwa hatiuye kwamanguwo, tinouya kuna Kristu. Saka chiprofita ngachirege kunongedzera
ngachirege kundisiya ndakabatira pana profeti Manguo kana profeti Mavengi, ngachindisiye ndakanongedzerwa pana Kristu, ngachitondisiya ndabatirira pana Kristu kwete pamuprofita. Saka chikandisiya ndakabatira pana muprofita, ichocho chiprofita chenhema, ina iyeye muprofita wenhema. Haleluya, haleluya, itirwai zvakanaka. ndinoda Alright, ndi vamango vanga vari mudariro vari kutsanangura pamusana pemaprofita. Ndinofunga nhaurwa kana kuti baba ndiani mukoma Patrick Mpofu mapindurika panhaurwa yamaya muri kuti hanzi kana munhu akanga achigoprofita chete ane mweya waMwari, hakuna munhu anoprofita asina mweya waMwari. Mweya waMwari padavirika ipapa kana materera audio yataurwa naEvangelist Manguo yekuti hanzi pana anga achitoprofita kutopinda mukati achitozi muprofita mukuru, asi pakazouya ivo vatumwa vaMwari vakasvika vakabvisa mweya iyoyo. Vanhu vakatoshamisika kuti ko vabvisireiko mweya iyoyo, nekuti waiprofita chokwadi asi wakanga usiri iwo mweya wekuprofita nawo. So ndo patinouya toudzoka futi toti vachiriko here vaprofita, nekuti vaprofita ivavo tinotoona kuti macheche sekutsanangura kwavaita vamango ndo vazhinji vanoita mamina ivaya masaramuso ivo asikanzwisiki. Hanzi go back to sender, handiti go back to sender yacho ndiye kundouraya umwe munhu, then muprofita waMwari here iye anotendera izvozvo. Then hanzi ndafunga kuita mukadzi umwe wepiri sekutaura kwavaita futi papa, ndobva ndabhurainda pfungwa dzemunhu kuti iye atongondida ndonese ndakanaka, but kana ndikamuendera life anototi aiwa handikwanisi kudanana nemi, kana kuti ndiende panumber 3 number 4 number 5 yevakadzi handigoni. Asi nekuti taenda pavaprofita vedu vemucheche ivavo vaita zvavaita, munhu pfungwa dzatovhiringika. Tinana vana baba vari kupinda bhizi mukati mwedzimba, kurohwa nevakadzi, kuitiswa mumawasheni, everything zvese zvakasiyana siyana, kani kubereka vana kudii zvese nevaprofita vemucheche. So which means ndiMwari here ari kuita iwe, ndiye anopa mweya wechiprofita chakadaro here. Ndo patiri kubvunza ipapo tobva tati chiprofita ichi, because vanhu vari kutozviitirwa muchechi. Adzimai edu vari kutoenda kutounganira maprofita iwe pachechi vachipiwa minamato iyoyo yakadaro, munhu akatopfeka gemenzi nebhaibheri akatiribata. So toti chiprofita chiriko chokwadi here, uye chiprofita chitotoningirika manhingi tiri kuona maposta akanyorwa uyai kuno muprofita ane mbiri ari panapa anoita zvese zvaunoda chichichi. Ndizvo here, ndicho here chiprofita chaitaurwa, chaizwi chiprofita chinosimbisa sangano, chinosimbisa kereke. So kana taita zvakadai chichasimbisa here kereke, kuti baba vanotombosara vachiita washeni kumba uko, then mai vachiita zvavada, yatosimbiswa here kereke yacho. Ndinoona zvangu kuti chirongwa changu chakuenda pamvura yachikamakumo ndasarwa ne15 minutes chete ndiri panhefenyero. Regai zvangu ndibate vaparidzi vanokwana kuita 2-3 chete ndibve ndakudibira chirongwa changu. vachirandu makadi ruzhinji rweZimbabwe munofarira right. Maprofita ariko atoriko, maprofita ariko, but tine enhema neechokwadi. So zvakuda kuti tichikumbira kuna Mwari tive nethe spirit yekugona kunzvera, mweya wekugona kunzvera kuti uyu muprofita wechokwadi here, uyu muprofita wenhema here, nekuti kunyange wenhema anoprofita chokwadi, kunyange wenhema anotoprofita zvinotoitika, but hazvireve kuti kana aprofita zvinoitika ava wechokwadi. But tinoda kunzvera tinzwisise kuti nyika yatiri nhasi maprofita atiinawo azvokwadi ndaapi, nokuti muprofita wazvokwadi unofanira kusiya watitendekera pana Kristu, kwete kusiya watitendekera panhombo, kwete pambiya, kwete pabakatwa. Unofanira kusiya watitendekera Kristu, watiratidza kuti vakomana Kristu ndiye unoponesa, because basa rake ndere kungoudzwa meseji naMwari otipa, atipa isusu todi osiya atigadzika pana Kristu, kwete kutigadzika paari, zvokuti anopesera atiudza kuti uyai kuma 1-on-1 zvangu mukauya kwandiri chete inini zvangu zvinoita. Takutoona kutoti hapana mweya waMwari apa.
mweya waMwari kana uripo pamuprofita unoisa kuyanana, unoisa handei pana Jeremiah chapter 1. Jeremiah chapter 1 inokudza kuti ndakakuzodza iwe kuti uve muprofita. Basa rako richava rekuputsa, rekuparadza, rekudi anditika nekudzura, wozonzi nerekudyara nerekuvaka. Kureva kuti first thing pane zvinhu zvinofanira kutanga zvabviswa, and then muprofita ozoita rebuild. Anditi kureva kuti kana tikaenda kumuprofita tisiri kuyanana nemhuri yekwedu, tinofanira kudzoka ipapo taitwa rebuild, taitwa reunit, takutanga kufambidzana nemhuri, takunzwisisana, takudii. Anditi dhani kuti tinotobva kuya ruvengo rwatanga tiinarwo rwanga ruchitori nani dhani rwatazowedzerwa kuya, kuti tinosvika takubatirana mapanga, matemo, takuurayana, takutemana, takudii, hatichafambirana. Tonzwisisa kuti kunyange paprofita pachokwadi but hazvina kushanda mweya waMwari, pashanda mweya usiriwo kunyange ari muprofita. Saka takunzwisisa kuti uyu muprofita wenyanga uyu ndewechokwadi. Nekuda kwenguva dzangu kuti ndo dzakuenda zvadzo, asi tichamboisiya zvakare nyaya iyi kuti tinyase kuita zvakanaka, nekuti andoda kupindura vamanguva. Handiti ndoda kupindura ipa kuti mati vaprofita variko, but takambotaura kuti toda kuti tidzoke panyaya yemutemo, ndo patoda kuti tidzoke pichana ipapo, kana panyaya yesabata, because otherwise tinototi sive sabata makati dzvanyirira kapayama mainyasa kuvhura magwaro chaiye muchipenyengura muchiratidza kuti sabata rapera nekuti Jesu uriko. Tiri kunzwanana? Taibvenyengura magwaro tichiti sabata rapera nekuti Jesu ariko. Handitika? Then mapirisita hakusisina nekuti Jesu wauya. Tiritesa handiti? Hakusina munhu anofanira kuti asungirwe nemitemo, nekuti mitemo ndiye Jesu. Ukatogamuchira Jesu waziva mitemo yesu, saka mitemo hairuramisi munhu. Takabvumirana. Handitika? Right, nhasi tava nenyaya yemaprofita. Zvinhu zvese izvozvo, mitemo, maprofita, vapirisita, zvinhu zvese izvozvo zviri pamwe chete nesabata. Why chiprofita charamba chienderera mberi? But Jesu tinaye, because Jesu iyo akatoita muprofita, akatoita chiprofita chikatoprofita futi iye mbune chaiye, zvichireva kuti ndiye akatoita muprofita mukuru. Vamwe vaitoprofita vaiprofita but vaya vasikatozviprofiti, but Jesu akatopedzisira kutozviprofita iye pachake. Saka why chiprofita chazoramba chasara chiripo? Sei nhasi tisikataura kuti vaprofita kusisina nekuti munhu wese wamuprofita? Ndo patoda kuti tinyase kuchivhurirana ipapo. Mitemo takati iripo, but mitemo hairuramisi munhu, uye mitemo yave pana Jesu. Sabata takati ririko, but sabata amazuva ese riri pane munhu. So vaprofita vava kumunhu wese here? Ndo patinoda ipapo. So ndine urombo nekuti nguva dzangu ndo dzadyana, asi toda kuti tinyase kumboenderana nenyaya yemaprofita iyoyo, kuti maprofita kana akasara basa ravo ravari kuita nderei, nekuti Jesu aripo, ndiye muprofita. Ndiye paitotaura iye chiti kwanzi usati waita mabasa ako enyama, inini ndo ndatoziva kuti watotadza, which means ndiye muprofita ka. Imi musati mazoona kuti Farai aita upombwe uko, Farai aita zvakaipa, musati mazoona nemaziso enyu imimi enyama imimi, but Jesu vazoona. Why musina kuzoona pachechi kuti ndiri kuita upombwe imimi? Vaprofita varipo vakazara vachidhuma nendimi dzese, havana kuzoona kanjani, but Jesu vazoona. Saka zvinoreva kuti hatina maprofita. Maprofita anoprofita zvaanoda kana kuti wavananga kuona ungano tsvene yaMwari kuti mutungamiriri zvamuri kuita mazuva ano muri kuresa kufamba. Vangani tiri kuzwa izvozvizvi vafundisi vedu kana vatungamiriri vedu vanzwa nekunyadzisirwa maningi vachiita zvinhu zvavo zvavanoita vari murima usingaoneki, but vaprofita vachirira nendimi varipo zvozoonekwa manje, zvobuda pachena, taakunyara. Zvinoreva kuti mutungamiriri wedu taipa wadai tisikatonyari because vaprofita vari kudhumaka, saka haana kuonekwa sei. So toda kuti tinyase kuenderera mberi panyaya yemaprofita, kuti maprofita akazosara sei. Saka sei zviri kuitika maprofita aripo, sei tiri kubatirwa nezvirwere maprofita aripo,
sei tiri kubatwa nemvura dzine mapachamu asingagoni kunhingirika, but tikaudzwa nemaprofita matinogara isi togona kutochiita, toenda kutogara pamusoro pemakoma asingakwanisi kuhodhomoka, tibve matakagara imuno, but tinozotobviswa nehurumende kubudikidza nechitiko zvatoitika vanhu vaparara. Andiyo tariro yangu kushaiwa vana, zvakaitwa nenhumwa dzasatani vana mai. Sandiyo tariro yangu kushaiwa vana, zvakaitwa nenhumwa dzasatani vana mai. Sandiyo tariro yangu kurarama ndichitambura ini, zvakaitwa nenhumwa dzasatani vana mai. Sandiyo tariro yangu kurarama kwekutamburira, zvakaitwa nenhumwa dzasatani. Masirasi kusi kwamuri. Ndinoda kunodzoka zvepanya yedu yechiprofita iyi. Pane pandoda kuti ndimbonobvunzavo dare pano. Isusu tinoti isusu tine mweya mutsvene unogara matiri. Tinofanira kuti Holy Spirit ndiye Mwari. Isusu taakufamba naMwari pese patinenge tiri. Saka zvatinofamba naMwari isusu pese patiri, zvoreva kuti the Spirit is in us. The Holy Spirit is in us. It's like just saying kuti Mwari ari matiri. Tinofamba naye pese patinenge tiri, ndiye unoti director zvezvatinoita, kuti tinge tiri maari. Iye unenge ari matiri. Saka isusu zvoreva kuti takada kuti tinechi yatinoti direct access, tinokwanisa kuti titaura naMwari directly through Jesus Christ. Ndizvo zvatikwanisa kuti kutaura naMwari kubudikidza nemwanakomana wake Jesu Kristu, isusu patiri panapa. Right. Uyo mubvunzo wangu inoenda kunderi ushiti. Tikada kuenda pana 1 Timothy 2:5 inotaura kuti mumiriro wedu mumwe chete, mutauro wedu mumwe chete. Saka toda kuchibvunza ini kuti isusu tine direct access. Zvoreva kuti izvotoreva kuti hapana mumwe munhu futi unotisvitsira isusu zvichemo zvedu kana kuti anopiwa zvichemo zvedu ari pakati pedu apa naMwari kunze kwaJesu Kristu. Hoyo muprofita uri pano. Muprofita uripo. Ndaenda kwaari kunobvunzira. Watanga. Mwari mati chii? Mwari manditi zvakati. Mwari mati ndiite sei kune munhu? Ndiite zvakati. Uyu muprofita haasati ava mumwe mumiriri here kunze kwaIshe Jesu Kristu. Muprofita akuchitaurawo. Akutaura naMwari kadirect. Haasi kutotaura naJesu. Unotaura ndikutaura naMwari direct. Akutaura naMwari direct. Ndiye wamumiriri wedu here. Tabvisa Jesu here. Because the moment anongotaura kuti inini ndikutaura naMwari, ndaona zvakati, munofanira kuti mudai. Ndinoda kuti tite tabvisa Jesu. Tareplace nemuprofita. Because muprofita ndiye direct access kuna Mwari. Akutumidza zvekutaura naMwari iye pachake. Asi isusu tiri mabelievers. Pamusoro pazvo tinechitizve, pamusoro pazvo techiti isusu tine mweya mutsvene, Mwari uri matiri, tobhirivha maari. Jesu ndiye mutariri wedu, hakuna mumwezve munhu unotimirira kunze kwaiye Jesu Kristu. Nokuti patinoningikira isusu, patinonamata patinokuti iye Jesu munamata tichisvika kuna Mwari through Jesus Christ, because hapana unosvika kwaari. Akataura iye Jesu kuti hakuna unosvika kuna Baba vangu asina kupfuura nemandiri. Ndo pane nyaya yangu hombe ipapo kuti saka vaprofita pana vanhu vangani pakati pedu isusu naMwari, because pano muprofita uri pakati pedu. Because munotitaura zvatoningirira, because muprofita tikaura kuti akasiyana nemunhu anopreacher. Munhu anenge achinamata, anenge achitiparidzira, indona kuti munhu unenge achingoparidza shoko rekutohora Mwari direct. Pane pasina mumwe munhu, tikataura nyaya yespirit, hapasina mumwe munhu ari pakati apa. Asi apa ungati pane human being, a full human being, wakakwana chaichaiwo, wakatokwana, akafanana neni, asi anozvimira pakati obva ati ndinda kutaura naMwari. Asi tiri kuti isusu hapana munhu unokwanisa kutaura naMwari kunze kwaIshe Jesu. Ungati munhu toita kuti through iye kuti tisvike kuna Mwari takusvika nokumuprofita first, tobva taenda kuna Mwari. Jesu tatomureplace. Muona pane nyaya yangu, Jesu tamureplace, tabva taisa muprofita. Because ndiye akutaura naMwari. Mwari akuudza muprofita zvokuita, muprofita udza isusu zvokuita. Saka Jesu ari papa. Kare, yes, yaisevenza. Ndaona kuona opinion yangu, handisi kuti yakata sei, ndakuti mundipinduro wangu. Kare, yes, zvaisevenza. Because papa sina Jesu pakati. Saka zvaitika ndezvekuti otherwise Mwari aienda kuno munhu waanoda, muprofita ndi Moses. Aienda kwaari direct ngazvizvaizvo. Mwari aienda direct kuna Moses, but still pane pamwe paitoshandiswa Holy Spirit. Paitoona na Moses, the Spirit is in me. Saka Mwari atitaura zvakashata. Posita pamwe kuti iye Mwari akataura kuna Exodus 33 kuti akati Moses muranda wangu ndiye chete dzimwe nguva ndotaura naye direct. Asi zvoti aimuona, asi kuti Mwari anenge achimuona. Asi kuti paanenge achitaura naye, anenge achingonzwa nzwi chete iye Moses.
asi munhu anengaita naye ungati anengaita akatofesana naye izvo aiwa anenge asingamuona asi mwari ungaita sokungandikutaura naye direct. Ndo pane nyaya yekuti otherwise ipapo kare papana mwari mbuya Moses mbuya vanhu unozva pakaita then ndo paizowa otherwise kana vakuita zvokunonamata vachiita sei vaiti mwari voti muprista voti vanhu. Saka pane munhu obviously there is only one person pakatapo unozvaitika kuna mwari anga ari munhu wani waishandisa then munhu iyeye edha unoenda kuvanhu direct kana abvapo oenda kuna mwari. Manje ini pakuchinesa ndeipapa pakuti otherwise kana muprofita avapo akuzviti inini ndiri kutaura namwari saka zvoti akuti kuna mwari toti muprofita toti munhu ari kuudzwa zvazviri kureva manje. Saka Jesu tamubvisa hapasina Jesu. Ndo pane mubvunzo wangu mukuru pakuti otherwise do we really okay ndombonoa futi nayo kana pane vaprofita varipo timunyika muZimbabwe ndoda kuti one anotaura kuti muprofita nhingi muprofita ende mataurirwo aitwa namukoma Chiketera vataura shoko rakanaka chaizvo kuti otherwise ka spirit yatutaura nezveholy spirit mairimo ndo mune madifferent gifts handiti ende magifts atikana kumaona zvinezvi ndakupa example handisi kuti otherwise ndiri kushora chichiwa muzvita sei ndoda kungopa example nekuti ngatindei chichakata semagaya magaya anozviti muprofita that same muprofita yeye vanonzi magaya yeye ndiye futi the same munhu yeye ndiye preacher ndiye healer ndiye everything muchechi imomo kana achitova asipo chichinovharwa haitangwi. Is that how mwari magiftira akaita vanhu? Because gift yatopuwa nenyaya yekuti mwari unotori matiri spirit matiri saka unopuwa any gift asi haupui magifts ose because magifts atikazomatarira isi tobva tanzwa kuti magifts anoumba yatoti temberi yamwari anoumba congregation ndo the body of the Christ. Kana uri muprofita zvava kuti une ziso ndiwe ziso pabody of the Christ. Kana uri preacher ndiwe musoro pabody of the Christ. Kana uri mudikoni ndiwe makumbo on the body of the Christ. Saka zvikabatanidzwa zvese izvozvo then zvinoumba chinhu one chatoti uyu Jesu the body of the Christ. Saka chakunetsa nechekuti otherwise vamwe vanhu ndiko ari one ndiye the full body of the Christ. Iye achingori ari one chete ndiye ziso ndiye makumbo ndiye chii zvinoita here kuti ufana function yeziso itwe negumbo. Ndo pane nyaya ipapo yokuti pakatarazika mweya mutsvene takapuwa tine magifts akawanda anobva mweya mutsvene sekutaura kwaita mukoma Chiketera then tadaroka but the issue manje ndekuti otherwise haugoniwo kuti function yeziso ite the same function inoitwa negumbo. Gumbo rinofamba ziso rinoona mino inofema unazvoti kama asi tataa kuchirwa nechekuti otherwise that's why I'm just saying one muprofita chete kana apana anaye atoratidza kuti muprofita nhingi because vaitozikanwa profita Isaiah Agabus vaiti vachizikanwa saka ndoda one atoziva isusu because tinongoti maprofita ari kwasa hatisi kutaura mazita kuti ningi muprofita zvisho handepari toziva kuti muprofita unozikanwa wangu asi hakuna kuda kubusa chokwadi ichocho but tochidzokera futi bvatanatsa kuti ariko emaprofita hakuna mazhinji acho matsotsi kana ariko yese ariko because kana chiri chiprofita ine handisi kuda kutanza hachiko chakaita so because mubhaibheri chakanyorwa asi chiprofita ngatichierei nezvakanyorwa mushoko ramwari toda kuti chiprofita chochokwadi kana pane chatakamboyera tese tiri pano kana pane akamboyera chiprofita kati ichi tachiyera nebhaibheri noti ndechichokwadi auye ati muprofita nhingi muZimbabwe muprofita wechokwadi asi tinoona kune dzimwe nyika tongoda medi imomo titi muprofita nhingi zveshuwa muprofita wechokwadi because ndakachiyera mubhaibheri takachiona zveshuwa icho ndechichokwadi because chinoita choti vatoti vaprofita is a crook. Everybody knows that guy is a crook. Hapana asingazoti ikuru ikuru kutsotsira matsotsi asari machini muprofita nesu techiti muprofita asi itiza kuti ikuru. It's like we are putting in a holy name or something that is unholy. Unholy. We are putting a holy name, prophet, on a crook who is unholy. And we know it. And the year with money crook, I don't want to talk about myself with crook. Because kana panani Luke 16 Jesu akati chipa pakati mwa Pharisees na Sadducees kwaari akati chi Jesu achinzi iwewe zvanzi naHerod ukasabuda muno mundokura akati ndanotaura gara iroro kuti ndiri muno ndanotaura gara iroro kuti ndiri muno for the next 2 days ndichirapa ndichita sei and handibvoti ndakafira muno because hakuna muprofita anofira outside Jerusalem. Muprofita wese unofira muJerusalem. Saka tikanotarisa mavhesi anotiratidza kuti otherwise vamwe vanhu matsotsi anotaura kuti iwe uri tsotsi, you're a crook, you're not a prophet. We have to say that. It's not a crime. It's not a crime to say someone you are a crook. Hazvisi kuindirana nezvemubhaibheri. Saka why do we like otherwise tomasanitizer tichita sei? We don't have to sanitize vanhu vakati sei because macrooks. They're not prophets. And nyaya yangu yanabvunza yamusaikangano pokutanga kuti kana tati muprofita tausa nzvimbo yake padhisi whole channel ipapa pachannel yese kudhara ndanotaura yese
it was more profitable. But pakazouya Jesu achiti it is finished. What more do you want from you other human being? Watozomprofita naiye ufuti untorine zvinhu zvari kunasa zvakawanda tozoita zvakashata asi ungachizomprofita vanhu vanenge ndataura unoungana patsotsi iroro rovatotsa mari roita sei. So we have to sanitize that. Ndakambona yangu yakanatsokuisirwa nanhiki vavangu vakatsanangura zvakanaka chaizvo then ndakazoonawo vanhu vakatsanangura zvandakanatsa kunzwa futi because vainobata namavhesi and vachitsanangura nezvenyaya yechiprofita ichi kuti chakambomira sei. Unobva wanatsokuona kuti aiwa chiprofita ichi kai tinongochitaura asi kuti tizonongedza kuti apa pachira ndo pane nyaya because kana chiriko chobva kuti chinongedza kuti apa pane chiprofita tichinongedza kuti ichi ende hanisi kuti hachiko asi ndo pachinombonongedzwawo munhu wani anonzi uya nechiprofita maonero avo ndatenda zvangu. Ndakateverwa nekuchema najesuka akutokufamba katuita nacho chirongwa chedu asori ndokuti takutenda pamvura yachikamakumbo ndasarirwa ne9 minutes chete kuti ndibve ndipa regai ndione kuti ndisimudze vamanyochi ndione kuti vachakwanisa here kukwana pamaminutes asara. Alright, ngatenderere mberi nenyaya yedu. I think taipisa zvakare next week zvakare. Vamukaro havaenderera mberi nokubvunza panyaya iyi kuti saka maprofita ari kuita basa rei. Hanzi chimbotiudzei zvavari kuita because muprofita ndiye muprofita ndiye muparidzi everything zvese ndiye muprofita. Vakomana yanzi matsotsi arina mari. Hanzi ndotoshambidzika kuona kuti vanhu vari vachienda koungana ipapo patsotsi iroro uchizwa kuti waita zvakati hanzi warepa hanzi azonanga achida but vanhu vanzi vanhu munonga muripo ipapo. So ngatinyasombodzikisa gejo tinyatsokuona panyaya yechiprofita kuti chiprofita hongu chiripo takazvinzwa kuti vaprofita varipo but vari kuita basa rei. Zvavari kuita izvi ndizvo here zvakataurwa mumagwaro kuti ndo basa ravanoita. Ndinokutendai chirongwa chakanaka. Regai zvangu ndibve ndasimudza vamanyochi ndizwa kuti vatsigina vachiti kudini asi handioni kuti achapera masoko avo ipapo avatsanangura ipapo handiti. Baba ndinouya pamberi penyu mimi Mwari. Ndaramba inini kudzikiswa nevanhu venyama. Kunyangwe hama dzangu kana vavakidzani chaivo. Chero kucheche kwandinopinda ndinoziva kuti variko vakamirira kudzikisa vanhu. Mukati mechitima chenyu mimi Jehovha. Vanotsvaga tumhoso vasikira sei. Ndaita nharo kuti chiprofita chiriko. Chikonzero nei mazuva ano. Ini ndinoti chiprofita chiriko. Chinobatsira zvinhu zvakawandisa. Bhaibheri rinotaura kuna 1 Makorinde chapter 2 verse 7 to 10. Mukapaverenga pane pamwe panozonzi asi mumwe nemumwe unopiwa kuratidzwa kwemweya kuti zviuyise rubatsiro mumwe kuprofita. Wedre kuti mumwe kuprofita chipo chekuti chitori kutoshanda. Muchaona kuti pana Vakorinde ipapo chapter 12 pane zvipo zviripo. Wai musina kuzvibvisa vanobvisa cheuprofita. Vanhu havachadi kuprofitwa. Vanosiya zvipo zvese but vhesi nderimwe chete. But vanosiya zvipo zvese kobva vanobvisa cheuprofita nekuti vanhu havadi chiprofita. Chiprofita chiriko. 1 Corinthians chapter 14 verse 3 inoti asi unoprofita unotaura kuvanhu kuti avake akurudzire anyaradzi. Maprofita wechokwadi kana maprofita echokwadi ariko but vazhinji venhema. Bhaibheri rinoti namazuva ekupedzisira kuchava nevaprofita vazhinji venhema. Matonzi kuchava nevaprofita vazhinji venhema kureva kuti vechokwadi varimo. Bhaibheri harina kuti kuchava nevaprofita venhema chete, rati vazhinji venhema kureva kuti vaprofita vazhinji vachava venhema but mune vashoma vechokwadi kureva kuti vaprofita variko. 1 Corinthians chapter 40 verse 3 ndaitaura asi unoprofita kuvanhu kuti avake. Munhu anoprofita anofanira kusimudzira mweya wemunhu kwete kuparadza. Mweya chatinofanira kungoziva ndechekuti tinofanira kunzvera chiprofita kune chechokwadi nechenhema chaMwari hachiputse chaMwari hachiparadza. Ndine urombo munhu waMwari, ndine urombo munhu waMwari. Nguva ndodzadyiana zvadzo. Topedzisa nhaurwa yedu next week handiti. Regai zvangu ndiende kundokudimira chirongwa chedu chezuva ranhasi nhaika. Ndaramba kudzidziswa ini Baba, ndaramba kudzidziswa ini
Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, This is the voice of none other than Courage Zico. If you tend to forget, Hatina Musha. Hailing all the way from Chitungwiza, Musha Mukuru, representing Mambokazi Dream Radio, your station of choice, where dreamers meet and connect every day, giving you nothing but simply the best international stuff. Ma DJ Manyama, DJ Sakume Sakumeta, DJ Shaipario, Mai Mushanturi, Pastor Majaya, Niwango Esari Titi, my program Nokupai is a 24/7, giving you and dishing nothing but simply the best. You can join the family, you can join the bandwagon. I've joined the family. You can also do. My friends, colleagues, and fellow artists have also done the same. You can join the bandwagon, join the family, where dreamers meet and connect every day. You can always find us, Mambokazi Dream Radio, www.mambokazidreamradio.com. Ndoko unotiwana tiri Mambokazi Dream Radio zhazhino. Uno, uya, zekare, uno.